aiwa muri yezimbabwe chiona yemashopu mahombe aya uchivhara aiwa hopo chimwe abva yakaburitsa shop TM Pick and Pay aiwa ichivhara aiwa nokuda kwethe new currency ZiG. Sana mina mashoko atakana upo chimwe ndoti bva subscribe like utina on the bell icon. Anoya pa exendo pake wachiti the central bank governor of Zimbabwe has stated that the police and the bank's intelligence unit will pursue supermarkets that refuse to adhere to the fixed exchange rate of 13.56 ZiG to the US dollar. These actions will have significant repercussions. If shops believe they are no longer profitable, they will close. Much of the merchandise in Zimbabwe's supermarkets is imported from South Africa. Therefore, to restock, retailers require foreign exchange, which they cannot obtain from banks. The only alternative is the black market, which the government has criminalized. With no other recourse, they will close their shops and unemployment will go up and the tax base shrink. Saka ndo mashoko anoita pana upo chimwe achiti aiwa zvakutokonzeresa kuti mashopu mahombe avhare anobva posta TM Pick and Pay tisa notice yekuvhara yakatovhara musi wa 30 April nekuda kwekuti aiwa kana mutemo uchingowaiswa negovernment haikwanisi kuopoza zvaita kuti aiwa vachibve vatovhara votopera maoperations avo nokuti vanyora vachiti aiwa mamwe mainstitutions anowana foreign currency kuma-black market nenyaya kwekuti kumabanks anenge vachiishayiwa iyo foreign currency iyoyo zvaita kuti aiwa mashopu mahombe aita sana TM Pick and Pay avhare zvakonzeresa unemployment nyika yabva yatotanga kutotambura. Saka chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda mukome section medu, usano subscribe, like, channel on the bell icon.